musha weMidlands Hotel woparara nemoto mumanheru apfuura, izvo zvisati zvozivikanwa kuti chikonzero chingave chei. Hi Chicha fam, hi my loves, welcome back to my channel. It's your girl Ash. Guys, today I've come with the story inorwadza, inosiririsa, nekuti kune obvious vanga varimo mukati, and zviri kunzi izvo vakawanda vacho vanga vari mukati ndevanasisi vedu vaya vanoshanda usiku, and vanga vachidedzera help. Vamwe vakati aiwa uwainire moto unonzwa. Guys, let's be serious as Zimbabweans just for once. But anyway guys, before we continue, kindly subscribe so that ndinogara ndichikupa inyuzi unogara uchinzwa zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So panguva dzino bato iro rinove refire brigade rakazowanika richisvika vachikwanisa kuzobatsirana neavo vanga vasangana nenjodzi yemoto, uyezve vakakwanisa kudzimura uyo moto wakange watanga. Asi chivakwa ichi cheMidlands Hotel chakaparara, ende vanhu vakawanda vanga vachiti zvino vanasisi vachaenda kupiko. Ndava iyi hotera iyi inozivikanwa nekuve inogara vanasisi vanenge vachiuya vachiita basa ravo imomo nevanhu vakasiyana siyana. Guys, what do you think about this hotel, Midlands Hotel? What do you think? Let me know in the comment section, guys. Zvamuri kufunga, what you think about it? Kuti chii chaizvo chingave chikakonzera moto. But ndinovimba nekubvumirana nemi kuti pama hours anotevera ndinenge ndapiwa information yekuti chii chakambokonzeresa moto uye ndiani akautanga panzvimbo yeMidlands Hotel. So guys, please watching and let's welcome our new members of the family. Welcome guys. Tinokugashira ine maoko maviri tichingoti mauya garai muri pano mugogara muchinzwa zvinenge zvichiitika misi nenguva yakafanira yechimbi zvisina kunonokera, zvisina kana kudhileya. Handiti ndizvo? Tinokutendai nekuve nesu panguva ino. Bye guys, I'll see you again on my next video. Shonenge ichinitsa